Makadiko sekuru, kwakadiko kutsovani. Kuno kwakanaka chose, zuva zuva rapisa. Kwapisa mbeu dzatofa nezuva iri. Asi nzungu ndo dzata sezviri naniwa hadziri nani. Asi chibagwe chatofa nezuva iri. Nhasi kuno kusekuru kuno musangano kuwadhisenda. Saka vanhu vangachinzi vanofanirwa kuti vanyogwe masero. Zvikanzi munofanirwa kunyora chacho vamuzati ndewe Zanu PF triple C mudii muvasiye. Nyaya yemavhoti yadini yabudirira. Yatobudirira sekuru mavhoti ariko gore rino atovako mavhoti. Saka vakutotanga kutokambena. Mavhoti ariko yabudirira mavhoti yatobudirira. Patopuwa list yemadistrict ose ari 7 emasvingo province ari kuzofambiwa naMnangagwa achikambena. Atotagwa nemazita acho: Kuzaka, Bhikita, Mwenezi, Chivi, Chiredzi. Kunoku kuchiredzi ari kuuya musi wa28 March kuchiredzi South ndokwaari kuuya Mnangagwa. Saka vanga chitotaura kuti vanhu vose munenge muchienda ikoko. Saka musangano wacho wakatokura kutomanikidzira vanhu, asi vanhu vazoti vabva pamusanganowo vangautaura zvavanoda kwete zvekufungidzira. Ndingangoti tiri pavo pamusangano vanonga vachibvunza kuti imi muri kutiudza zvekuvhota, tafunga kuti matidana kuti muzitiudza kuti tigere sei muno munda, tiudzei tiri kubvisiwe here. Saka pano papa padii vapatsika-tsika. Saka vanhu vazoti vabva pamusangano vakati Mnangagwa timuvhoteri gore rino, isu tisi tomutsigira asi akutibvisa futi mumunda imomo. Zviri nandi toisa wacho wasingadi yeye. Saka mavhoti egore rino sekuru haana kumira musha. Vanhu vanga vachichinga kwete zvekufungidzira. Mnangagwa akawana 120 muno muwadhi medu munomu, panenge patoshandiwa. Anenge ashanda ende techidoti ahwina ipapo. Kuzi zvinhu zvatochinja kwezvino. Vanhu vari kuenda kuna Chamisa. Vose vanhu vatoenda kuna Chamisa. Ava vanhu havana biti vakangozvikanganisawo. Tava kundomora huchi apa. Vatoirasa zvavo nezvavakaita zvekuda kutengesa triple C kwavakaita, vachifunza pamwe vachaita mukana uri nani. Vanhu vari kungotaura nezveChamisa, vanhu vanoziva Chamisa, zvana biti nana Chabangu vose apa hapana anovaziva. Vanhu vanga vachingotaura zvaChamisa chete, ndiye anotongozikamwa. Ndo zvavakuna amalekisheni abudirira. Atotaugwa pamusangano patatiri, zvatotaugwa. Zvikanzi vanhu munonyoresana kumaseu kenyu, asi toda munyore chacho vamuziva kuti ndewe chii, ndewe Zanu PF. Kana katina basa nazvo tinongonyoresa, asi tinosangana paunovhota. Hatichadi zvaMnangagwa. Zvikuru zvava kudhura iko zvino, chikafu chiri kudhura, tiri kutambura, tiri kufa nezhara, hana kana chari kutibetsera. Zvinhu zvachinja sekuru, zvachinja. Chamisa iko zvinhu ari kupinda zvakanaka-naka. Vatotaura madistrict arifamba achikambena iye Mnangagwa, atorerwa patoverengewa. Abudirira mavhoti sekuru. Vanhu vaya vanenge vachitaura kunanatsivanhu vachiti sezvandiri kuona hangu mugurupu iri kuti vari kuti hakuna zvemafresh election, tongomira 2028. Chivajekesera chokwadi sekuru. Vajekesera mavhoti atobudirira. Asi kuti date asati rasiwa kuti handitozokudza date, but kuri kutanga kukambeniwa next month. Uyu nhakiro tiri kupindawo March na April. Ndo pari kukambena, kwanzi 2 months vanhu vachikambena. Saka asi date rekuti panovhotiwa tandichazokuudzai, but kukambena kutanga March ndipo pakutanga kukambeniwa ipapo, kutanga muna March vanhu votokambena. Ndo zvatovapo izvo.